na Baiman kumapulisa pana wake ku taisha kuta kwenye pirama ya pansoro changa mirengeka taka zoilana Baiman mapurisa pamamati Baiman wakanyepera dare saka mukuru kuidini kuita saka endesa munhu kumapurisa ndakasvika kumapurisa mapurisa akati iyo mungandoenda hino kumapurisa asi munondodzokeswa yakuti ngeya mambo ndipo panotohira ipapo saka Baiman unofanira kuripira mambo pane zvaakaita zvekunyepera mambo ndiwo mafambiro etakaita apeno Baiman zveshuwawo takatoti tichitosvika ipapo mupurisa wakatitambira zvakanaka obva atoti halo Baiman shuwa murimoni nyaya yake namata ndinoiziva Baiman paripo wakanganisa nyaya yako ndatoizwa ndafonerwa ndiye mupurisa mai ngati zvishuwa kwamata zvawakaita kwamata ndinozviziva kuti wakabvisa mari mudare asi problem wazoita ndeyekuti wakasteta padiary book repa 2008 ndo pane nyaya yako uchiti ndo paakataurawo mashoko ataurwa ndipolisa ichokwadi ichocho zvawakataurwa izvozvo kuti ipapo pakusteta kwawakaita Baiman apa inini handikuendesi kumasero asi yaya yako nachief saka ndauya kuno animazona ari kuti chief haana kutyori mutemo akaita zvepachii ichokwadi maizoti chief andimbunyikidza ichokwadi animazona saka tinotenda nekuti mapurisa akatorawo mutemo ekigesere mutemo kunofanira nga uri chii saka munoti kudii ndisandaenda futi ndisandapindura hangu mubvunzo pane zvimwe zvandakatozotoona futi pamberi peutoko wachief Saurombe ndoda kutenda panyaya yangu neyokwamata ini ndichadawo kuwasungisawo munomo kuwasungisa kwandinoita machi ndionga ndichiti izvo ndoda zvokuti tifambe n'anga timutse mufi nenyaya yekuti vaindirambira paya ndakaoneka ndaita sekuti nini ndakavanyepera saka ndichauyawo munomu ndichitiwo toda kuti tipuwe n'anga timutse mwana wawo kuti paoneka kuti shuwa Baiman wanga asikanyetiwo haipo pekuipapo apa pekuti ndakakanganisira chief ndinobvuma pamberi paJehovha. Inotitsvagire chen'anga uritsvaga n'anga uchiti iwo wakapedza kuripa nyaya iripo ndouda chida kusecha mwana wacho o takambotaura nazvo mudare kwamusha kuti kana uchida kusecha mwana hazvisungiswi munhu ndasikavasungisa azoda kuasungisa kuti iwo uda kusecha mwana wavo wawakauraya hazvisungiswi munhu kwaizvo pakanaka Baiman chief mwoto yako urikuiziya urikuibvuma ndiriambiri asi waizviitini nyaya yakaitika apa ndeyekuti ini ndandichitiwo ndikutogonawo kutostetawo nyaya yangu muchivhara ini uchimbotoona undoona kunga bharanzi ndina kuona ise bharanzi ndoona ndakatofungawo kuti undoona kunga datsu imwe handikadaro wakanatso kupinwa ndinotokumbira rwezero dzaswainotoona pamberi paJehovha ndokumbira kuti mundiregerera ndiri mwana wenyu zvishuwa hapana chandakaona chakaipa pautongo hwenyu inyaya yekuti undori munhu panyika unonga uchizamawo kuti
asi hapana zvinenge zvichibatsira kuti ngozi hachisi chinhu chaunokwanisa kuchihwanda ba nekuti i-avenging spirit ichokwadi haukwanisi kuvhika saka ukanyepwa ndiwo nengo uchizisa padisadvantage ichokwadi ngozi inongoita haundi kumba kwenyu kurudzi kwenyu ndimunenge muri padisadvantage ichokwadi saka ukazvinyepera wangofanana nemunhu aba chikafu chaabika ichokwadi saka chokwadi chacho kana izvi zvawakataura zviri zvekunyepa chokwadi ndechekuti chaona uripa kaya aiwa andiri papa ndakasimuka ndichitaura kuti ndakavapa mari vaifanira vakandipikisa murikuona vaifanira vakatopikisa wauzoka kuti munyaya yekuti hauna unyepa aiwazve apa ini ndikupindurawo zvamuri ndiri kuti iwoga kana uri kuadhimita kuti iwo wakanyepera mambo saka chokwadi ndechekuti wainyepa hauna uripa kaya wakaripa here kana wakaripa hauna unyepa saka ndataurawo zvekuti ipapo ndofanira kuti ndiuye kuno kuti zviverifaiwe ndokuti kupindura kwangu kondandisi akaripa handiwe here kwaino akaripa handiwe here ndini ndiri kubvunza iwe wakaripa ndakaita take over pana baba wakaripa here ini ndakabvisa mari yakataurwa nedare mwamusha vakatipa ndiwa 278,000 zveshuwa ndikaenda nayo kudare imo ndekuri pemunhu wakafa here ndio zvakanga zvastetwa paiti baba vangu nyika vaisungwa zvakanyorwa benatakaaaamenezi acho kwaikwamuke kuda kuti iyo mari yakabvisa yakazi inini zvandanga ndichiona indaiona kuti kudai kwangu kuti inyaya inoita kuti zvamene kuti kokwana musha kwacho zvakafambiswa sei ini ndaitoko vanhu varikoko vazhinji variko vakandiona akauraya munhu ona kwaima panyaya yako kutaura nana Changamire asi panodikana nini pakudikana futi kuti uzobhadhare mari yekumutsa mufi uyu almost ndinoitsvaga 300-350 ndinoitsvaga ukandogara wandoise kuti pamwe uitotsire kumukuripa hazvisinyorei nyaya inoitika ndeyekuti ndoona hangu kuti makwesheni nyamba kundipa akanaka asi zvaidiwa apa zvaida kuti totiri kwamata vacho kutinasa kugara pasi chaizvo handisiwo mwana mudoko zvandinoziva zvandakaita ingoti ndashayiwa sapoti kufamba ndiri one kudai kufira vaverudziro rwangu wakaurayiwa ndiani wakaurayiwa nemunyina wangu muri yangani kumba kwenyu 36 saka sei uchivauraya nyaya inoitikepo ndeyekuti vamwe vangu vese hapana uripo pamba ipapo ini ndini ndakatosara nditori pamba ipapo hausi wakauraya munhu handisini ndakauraya munhu mari ukamuvhara kuti ndakamuipa asina kuipa unoona kuti ndiwe nebhilief yekuti zvandakaita kazvinokwanisa kuti zvindisapoteka ndisaifanira inini pane zvandakaita kana nemhiko yavakatarira handina nyaya iyoyo nhasi iwoya nyaya kuyoiri kuitwa iwo wakaya nedhari iwoya ra 2008 uchiti rine information iri current ya20 akanyora information ya2002 mudhari ra2000 echiti information iyi ndakangoinyora musi 3 days after court session iyo nyaya kuyo so inini atototi inogona kuita criminal saka mapurisa akati haidi wodzoka kuno ndoyorukumbira uregerero handizvo saka ndakubata nemhosva vanobatana mukudzimbiri wakanyepa kwete kunyepera mambo wakanyepa under oath wakapika iwo kuti ndudo utaure chokwadi right ipapo penguzi zvatopera mukudzimbiri badana apanaofamba nemari handina chinhu saka urutodi nhasi handina saka urutodi ndaitikapinda patarwe date uyamusa 50 nemari yedu aida munaini kudzimbiri kana kuti $80 musi wa 15 March mapaswa right buku rake iwo kana kubhadhara tombobhuka iwo kana uchizoda nyaya yako yekuti musi wondokumutsa unotsvaga mari yako dare rakasununguka
wodaidza anhu ndekwane kwakamatamata Eh. wodaidza motsvaga munhu wenyu kana kuita namakakasewo zvisiri zvekukoti kunoku mozouya neoutcome yacho yekuti chii chabuda ikoko mani totangira ipapo. Zvakanaka. Saka ikoko ndinotenderwawo here kucomplainawo pembudzi tsvuka kuchemawo hapana chero because iwo kadai wakanyemba uchinyepera in other person tiri kuita iwo mbudzi 1 ngeyekunyepera mambo uri pazvizisa imwe mbudzi ngeyekunyepa wapika handiro kuti simuzaroko uchiti umbowe ndichapa uchave chiri chi chisina chi ndo imwe mbudzi yacho imwe yacho ngeyekundisaisa 2 chenda uya nembudzi dzangu musi wa 15 ukataza totangira ipapo next